what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako manya daga batesa Zimbabwe taigara mumako manya daga batesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo manya daga batesa kune vari kuteera maprograms atiri kuita apo tiri kutaura nema-war veterans kana kuti ma-freedom fighters vakarwira kuti nyika ino isununguke. Pane zita ranga richibuda pane macomrades atakataura nawo. Patakataura nacomrade Marimo makanzwa vachitaurawo kuti kuna comrade Chaitezvi, patakataura Taitezvi. Patakataura zvakare nacomrade Parker Chipoera vakati aiwa inini pangu ndataura asi shuviro yangu ndeyekuti endai munotaura nacomrade Taitezvi. Vakuudziwa zvakare kuti kuhondo zvakanga zvakamira sei. Nekudaro tauya kuno kuBulawayo City of Kings kwatavateera takati aiwa regai tinozvinzwira pamuromo sekutaura kwatinoita hanzi nyaya dzekuhondo dzinotaurwa nevene vadzo. Regai tinzwe kuti zvakanga zvakamira sei. Baba makadi mwadiwa hii aiwa tiripo izi kuri sei kuno kuBulawayo wakanaka iri kuna here tangobvawo kuti chimona makore iri kuna anditi ya iri kuna chaizvo anditi aiwa pakanaka baba maona takuteerai tichitsvaga achiti baba tichazoya tisatenda tisati abva muno munyika ndatanga ndaziva kuti munhu wandiri kutaura naye ndiani, akazvarirwa kupi, akakurira kupi. Aiwa pakanaka. Zita rangu rinonzi Edison ndore kutanga. Seri yangu ichinzi Nyarambi. Ndingamubva muchidingu kuti dzinza rekwedu ndere kwaSoswe ndokwakanga kuine dzinza rekwedu zvekutoti baba vangu guva ravo riri kwakare ikoko murwizi rinonzi Winimbe makilometers mashoma kubva paWinimbe Dam kureva kuti vakazobviswa ikoko neLand Apportionment Act. Baba vakatofira ikoko kuti iyo nguva baba vari vapenyu vanga vachigara ikoko. Mai vavo vakazofa vakuMahungwe nokuti vabviswa kwaSoswe vakaendeswa kwaRusape district Mahungwe. Saka ndovakazoshayira kuMahungwe vakavigwa kunonzi Mahungwe paChingondo. Saka ikoko ndokwandakazoberekerwa inini kwaRusape kuMahungwe ikoko. Ndobva vabva 50s idzodzo vakuenda kuzvihambe kumapurazi muwedza. Saka ndiko kwatakazokurira nokuti kubva kuMahungwe ndokatakaenda takatoberwa kumusana asi takazonokurira kuzvihambe. Muri manga vakomana nevasikana vangana? Baba vangu vaine dzimba mbiri zvekuti tese pamwe chete tanga tiri 13 vakomana ipapo tatiri 5 but yezvo tasara vatatu vamwe vairi vakashaya. Saka kuzvihambi ndokwa makaenda kumasabu ndokwa ndakadzidza ikoko. Takadzidza pachikoro chinonzi St. Robert's Dzova. Ndokwa takadzidza ikoko. Ndakadzidza kubva sub A. Chikoro ndakapinda 1959 chiita sub A. Takazobva ipapo ndienda kuMount St. Mary's Rusunzwe. Ndokwa ndakazorera standard 6. Ndizobva ipapo ndizoenda kuSt. Mary's Runyani ichiri boys secondary school.
ndokandakanoita form 1 kusvika form 4. Form 4 ndakaita muna 1972 ndopatakabva tabuda tingopedza kunyora ma examinations O-level aya ndopatakabva tabuda. Handiti musati mabuda mairarama sei kana maigara sei nevarungu kunzvimbo iyoyo? Wanga upenyu hwekuti tatigara nevarungu vari vaitidzvanyirira ine zvakawanda zvatakati tingoona zvingawandi kutsanangudza zvazvii zvakawanda zvanga zvingori takurira muupenyu hwekudzvanyirwa. Saka tanotanga tiri kuchikoro tiri vaduku tichiziva kuti kune mapato akanga achimirira vanhu vatema akanga akanangana nekuti sununura vana ZAPU. Saka isa iri mitambo yataita tiri vana vaduku yekuti ZAPU puza Whitehead tichiita mapoka tichiita zvehondo dzekupotserana tichiti vamwe vanenge vari veZAPU vamwe tichiti vanenge vari varungu tichidzidza kuti varungu vanomwiswa. Ndozvatakatiita izvo tiri kuchikoro tiri pachikoro paDzova. Ndinoona ndonguva yatakura tese nana buru vangu vandakazobuda navo vana Bernard Manyadza. Tanga tiri pachikoro chimwe checho paDzova tichiita izvozvo zvandiri kutaura izvozvo zvekuita drama yekurwisana nevarungu nekupotserana chidaro. Handiti akauya nepfungwa endi yakauya muri kupi yekuti vakomana tapedza zveform 4 ngatikorosei? Zvakaitika ndezvekuti tazova kuchikoro kunyanya taakusekendari takanga tiine indirection yakanyanya kunyanya mumadebate nemusocial imomo zvekuti uburu wangu Manyadza wandikutaura aipinda kwaGoto kuSt Denis indapinda kuSt Mary's Unyani. Saka taisvika imwe nguva ndaibva kuchikoro kwedu kuUnyani kumboenda kwaGoto kumbonoita nyaya idzodzi dzekuronga zvekuya kuno. Zvakasvika papeak muna 1971 kwakaita mademonstrations. Takademonstrata zvikoro zvinhu zvakademonstrata kwaGoto akademonstrata, isu St Mary's takademonstrata nezvikoro zvimwe zvakawanda zvakati. Asi isu manje St Mary's taitine murungu anga ari weRudishaprand ainzi Mr. Hall. Vamwe vangademonstrata ava vaizodzoserwa zvikoro zvavo, isusu takadaidzirwa kumapurisa takamacha kubva kuSt Mary's kusvika tasvika kuSalisbury International Airport iyai magrounds achari zasaya tichimacha kuenda kutown. Ndopatakadaidzirwa kumapurisa ipapo tikauya ipapo vakauya mapurisa nembwa tikakomberedzwa ipapo tikamachiswa futi kudzokera kuSt Mary's. Kwatakanosvitswa kuSt Mary's police station tikasvika kupolice station Nyamya yanga ichine zvitokisi zvemazenge aipisa takasweswa imomo. Chikoro chedu chaiva padhuze pacho patakasweswa kupolice station kuti hatabva kuchikoro tichimacha. Takabviswa kuSt Mary's tikaendeswa kuWaterfalls police station yatova ishe kuti hatatosungwa. Bva paWaterfalls takati chiimba tiri mumaselves anga tisaiwo chiimba zvana ngomwe and so on. Takazotagurwa taakuenda kuMbare magistrate Scott unotongwa. Pataipinda mumanhingi tairehwa nemapurisa vaisenzesa izvi negokorari muchaporiswa nanangomwe wenyu ine maidhiraivha vachidarisa izvozvo. Isu vamwe takanga tine musikadzi wamushana zvatichaona pambera. Saka takaendeswa kuMbare magistrate Scott tikatongwa kunzi takapara mhosva yekufamba tichidisturba traffic. Takasungiswa nemumwe detective ainzi Savania wechivanhu. Saka iye mashoko ake akataura pamberi pemagistrate akati vanhu ava tavasunga vanga vachifamba in groups of 100 to 120
vachidisturba traffic. But isusu manje bva takaita basa milisi unyani takabva tiri 2 streams dziri form 3 ndaita form 3 in that time ne1 yeform 4 saka tatiri 84. Okay. Saka taitwa zvisizvo zvakanzizvo pana nezvekutaura here indi handine zvekutaura ndandi chiri muduku. Rekodhi inofanira kunge iri kumbare magistrate court kwekwe. Okay. Because vane marekodhi avanoita vai. Ndakasimuka makagara pasi ndikati nono ndakubvunza ndakatini mupurisa uyu ari kutaura kuti atisunga tatidisturba tichifamba tiri magroups 100 to 120 muno tiri 84 tagozobreaka takuti magroups iwai from 84 akaharaswa nemagistrate apa takati tazviparira because takubva imomo mapurisa anga atimaka tirimo takatengerwa 6 carts nelight cane dzataifanira kupuwa. Saka takati takubuda mukoti kuenda kunyorova nokunyorova takaenda kunyorova kutemwezo ndepo tichibva kumbari. Saka ndandamakirwa iye mubvunzo wandandabvunzaiwo ndokutaka marekodzi acho ariko kana vanofanira kuchengeta muarchives zvandiri kutaura izvi kana muda kuzotrekai mutsvage muchadzo mubvunzo wandabvunzaiwo kuti uya ati ndindabvunza mubvunzo iwoyo. Saka takaenda kutemwezo ndepo tangosvika zvikanzi bvisai mbasha dzese zvamunoita makuenda kunogeza tikabvisa taendeswa pana dokta aitora aitesta kuona kuti unokwanisa kuresista here. Saka testa inopasa chimwe ipapapo except one guy akapasa but akuzorohwa akarohwa imwe chete akabva nemuregerei muti akabva aita tsvina pakati anga apasa zvake. Saka takarohwa paya 6 idzodzo zvokuti dodori nemavanga acho musana kuya anotadza max ekurohwa. Saka tarohwa takadzoserwa kusemerisi kuchikoro nemapurisa vakagara ipapo nunga 2 weeks vachirara vakaita cordon off madhomitory atairara. Imomo taitaura nemapurisa aipapo tichitaura kuti tinopedza kunyora tiri kuenda kuhondo and we are coming back to fight you. We were telling them that ndo zvakaita kuti vaite a longer time vainesu ipapo tibva tapedza kunyora. Saka ini nabhuru wangu iyeyo Manyadza takataunge tabedza kunyorwa kuona kuti ndafamba sei kubuda kunze. Saka takazobuda taifanira kubuda tiri 4 kuti ini iye Manyadza nemumwe anoitwa Leonard Kunonga nemumwe ainzi Savania Mawire. Very important ndichazotaura nezvake ngoma nayi. Saka ndobva taronga tikati towards kwauda kuenda kumaholidays ndo pakanaka kuti tive tinofamba tibude. Takaenda kuHarare kuna sekuru vangu vanonzi Nyampingidza vanhu vaisenza kumasoja kukremboni kwakwewo vaindida maningi zvandaiya pachikoro vaiti unopota uya uzondiona uchibva paseminaristi uchiya uzondiona vaingadzira. Saka vakati ivo tikaenda kwavarivo tikasekuru tikuenda kumulezu taona nzvimbo kumulezu zvikanza zvaita zvakanaka muzungu kana mafunda zvekuenda ikoko ndobva vatipa mari nanga $2 nebhifi rekudya netengera nechimwe svikanoenda kuidya munzira. vaine munina wavo vanga ari ticha kukamuzuma Nyampingidza futi ndobva taenda ikoko ndokati anorara ndobva tataura a different story yekwataenda ndobva tarara ipapo ndobva tapuma mangwana acho vataronga zvekupinda mutreni vatapinda mutreni kuenda kubulawayo. Takasvika Bulawayo tikasvogara unomwe aibva kumusha kwedu ainzi Mutamiri tikasvogara kumba kwake takagara nechazuva takagara mazuva mangani Bulawayo tichigadzira kuti tibude. Yazosvika nguva yekubuda tikatora bhazi rekwapera Ndava
rakapisa mubulawayo muno kuenda ku Plumtree. Tichiburuka mubhazi paPlumtree takasangana ni Chikanya anga ari mupurisa BSAP. Saka akadima pana nukudei kuno kuti aitiziva. Akadipa pana nukudei kuno tikataona nzvimbo pategwana chingoparadza nembata mhanya tikati achazuchinja maindi akatanga kutsvaga takamhanya kwakwa zuva ragwira takamhanya tikamutsvaga pakapita tikagara ipapo muchuru takadya chimwe chiri chatatino chepapo takamira kuti kusiba vasiba taitera njanji chete chitima chaka chakuya totiza tonorara basi tikatapura todzoka taitotiga kurasika. Saka takatedza njanji tasvika pamabuildings epamunhu eimmigration takatiza tidzokera mashure taona enda nekumusoro kwacho ndokunopinda uko ndokuedza kudzokera kunjanji futi. Saka takafamba nonga tata mukati meBotswana tikasvika pamba takati tameta takurara takarara ipapo tiri takarara ipapo madisturbances ataiona ndemakava aisvika pamakava aitoti nhidza makumbo adi tazvazvikuputseke zvembotarisi kana zvekuti anozoruma achiita zvemarabhisi maybe taseta very aware. Saka takarara ipapo ndovatamuka kwati Chennai ndovatanga kufamba takafamba kusvika kuTseretsere I think kuTseretsere ya tikatenga ipapo mabhodhoro ekukokora kuTedumwe tikatanga kufamba takazoona Bedford imapostori dzarifamba yapo dzichikumita ipapo ndotakazokkwira batasvika muPransitown. Tasvika muPransitown tatine ruzivo rwekuti kana tasvika ikoko tosvikotaura mapurisa kuti tauya toda kuti ende kuZambia. Takaita izvozvo ndobatatorwa zvaizwa kuPransitown state prison ndokatakasvika ikoko mani nomwe anga arimo muSouth Africa nomwe akasiyana siyana saka takaiswa imomo takagara imomo. Kune vamwe vedu vanga vabuda before us vatakatinoa kuzvikoro nekumwe kesuku nokuti sisi vachaiti vanenge vabuda vakabuda kustate prison vaendeswa kune White House kwainogarwa mutransit makamira kuti mugozoenda kuZambia. Saka vakanga vari kuWhite House tirimo ndobvazvanzi vekuWhite House vese vavadipotwa back to Rhodesia. So isusu manje tatatorwa mastatement akawanda muCID mukuru wemaCID ainzi Smith anga ine option anga ingeru tatatorwa mastatements akawanda nemapictures zvese nevaitora zvese tikati manje isusu tidzokere kuRhodesia ndisatataura zvazvo hai ndovatarangana nevatatinawo vamwe South Africa nevamwe varimo tikati heartbreak jeri we successfully did that. Tikabreka tikabuda tikati isusu we want to kuti titsvage midzi kunosvika kuMauni ende ndokuti Zambia. Saka takafamba usiku hwese tikafamba the following day up to around 3. So tatanirwa nenzara takanonga tsuro 2 patakabuda tikazowana patakaisa moto tichiedza kugocha but ayavoida kubatwa zoti angotira zvimwe tatane nzara ndobatazora ndoo yacho yekuti inge inoita sauti nzora tikadya tikafamba takazoona munda wanga ine manure tikati ano ngatidyirei muno so that kana munhu achauya tomuudza kuti atanzwa nenzara tarisingabi. That is how we trace manje nepolisi yekuFrancistown because vaya vanofanira kutaura kuti kuna vanhu vari muno vari kuita zvakadaro. They came tichifamba taifamba tichipota tichitarisa kurodhi kuti hakuna here motika dziri kuteera and so on. Saka bhurua mumanyadza paakaenda uno kuti atarise kuona kuti kune yanga yatene yange yekutarisa akaona maBedford ari kuuya
asati atokwanisa kuti ati tizei motikari dzauya vanga vasvika mapurisa ekubotswana vatsvara muna tikabatwa ipapo takarohwa zvekuti ndikafunga kana kutarisa kubotswana nonzwa mbama kumunowa so takarohwa vakatisunga vakatisunganidza tutu tikasvika mumarori aya were taken back to Francistown. Takasvika voiswa commanding officer wacho zvikandivabvisa icheni tatakasvika nzotutu so taifamba tisaidzirwa dzichisunga dzeterering dzichisunga saka tasvika zvikandivabvise takabviswa zvikandirovai batarohwa imomo mutati vana vaduku atakarohwa indakanyarohwa muromo wanga wakazvimba muromo ndobva tavharirwa takumaximum prison saka vakanga vachiti each morning vakangauya nechikafu vaiva neporridge taipiwa porridge iya totanga kurohwa vakabata porridge manje zvekuti takuti tataktikidza kuti unodonha uchiedza kunoita naengole yeplate yaunenge wakabata kana warohwa saizvozvo kuitira kuti porridge ikarasika watambudzika. Takagara imomo tikapiwa mhosva 3 escape from lawful detention, malicious damage to government property, nekuba from the masses mundamano. Yeah. Saka akasvika zuva rekuenda kukoti, vataenda kukoti. Tiri kukoti kwakauya Shebagava, zvina vasho anga amikomando. Yes. Akauya na anga ndimasamwe mairi. Yeah, no. But before that, tisatatobuda tikutiza. The first people wakauya kuzotiona chimwe pizo Francistown State Prison ndivana JZ Moyo namaposa. So vangauya vakatizwa kana tichambonogadzira tuzoya doktora. They didn't come back. Saka the only other people watakazoona were those ones vakauya takukoti. Saka koti takagara muoda yekuti manya dzanga gara apa ndo andagara next ndo apagara bomwe uye munodu anga atiza patabatwa payakabhatiza unonga takazomuna tatodzoka ariko mushana naso ariko anogara kubere munzu bere video kwako ariko saka dzave rimwe macharges aya zvakanzi Major Takabati takati ndizwe story dzenyu ndauzwa kuti mamagara zvakadii mujeri before you escaped. Ndobati manyadza 31 days. Zvikati next ndo under 31 days. Zvikanzi court adjourns until 11 o'clock budai. Tatabuda. Tadzoka zvikanzi izvo ndinoda officer commanding doc verenga chapter inotaura kuti tani vana verenga zvikanzi they are not supposed to be kept in state prison for period inodarika 14 days. So why did you keep this guy? Ava minister vazhinji ava vangasvika amanga ne 3 days vachingopinda vachibatabuda. Saka based on that we were discharged. So we are arranging your travel kuenda ku Zambia. Saka arrangement yacho yanga rekuti we were put on the train from Francistown kuenda ku Gaborone. Saka takatravela ne train kuenda ku Gaborone tikasvika ikoko ndoka takasvika ma 4 am. Tasvika ikoko takasvika pinzwa mejeri asana mwana jirada. Yeah, because maozi acho adiwe. Saka maive ni vanhu vanga varimo vaine chitini chaivo chine magreen molds chachirimo. Ndatabvunza kuti chikafu chinangwa zvikanzi chikafu unomba muchimaya once a week. And chikaba chacho ndo chatangoona changa it was terrible. Saka tagara mumba na 4 am takasvika idzodzo. Lucky enough dzisvika 11 vakabuya mapurisa. Zvikanzi we are on our way to the airport. So that muchapinda motikari hamuzotarisa izvo
patakabatwa nemapurisa tatiza paipa takarohwa bhutsu dzakarasika. Saka ini namanyazi takaitsika ne10 tours from zatakakwira from koti kwakuya zatakakwira treni zatakasvika muGaborone takakwira ne10 tours mundege tikasvikoburuka ne10 tours paRusaka International Airport tikazowana bhutsu taakuzambia. So takasvika takakwidzwa ndege iyaya that was our first time mukwira ndege of course when we did it on 10 tours. Ndopataenda kuRusaka. We were met paRusaka International Airport na Sandana, ferry Sandana na Tongogare. Yeah, no. Yeah, what I remember very well, ferry Sandana was there. I think that was not Tongogare. Saka tagachiwa ipapo. Ndopatagovaniswa kukwenda kudzimba dzokuenda kunorara. Me and Manyazi amene zvazvaingweta. We were assigned kuenda kwa chairman Chitepo. These other guys nopavaenda kwavakaenda kwekwe. Isu takaenda kumba kwa Chitepo. Ivo kwakwe ndokatakanogara. Takagara ndofunga zituizvi. Yeah, I'm not clear now. Takagara naye. We found him a very welcoming man. Taiti kanonoka twana abika atisirapo tentozongo kana ngogeza mpesi kuti aita izvo aitipa mari kuti mhenda muno fara kunendamo. Vaipapo tapedza mazuva iwayo tiri muSaka. We were transported kuenda kuKafuwe escapement kwanga kuine kemi yainzi chimbi iya takasvika ikoko ndoka takagara nonga zvakada kusvika 3 months. Basa raikoko anga riri kuMbanje paka paine munda waMbanje ndonga wanga wasvika almost it was more than an acre. Yanga pari undulating paibva pasvika murwizi mvura inotonhora ungati inobva mupitindi pamhirapo paine mutaro nenyama because kwanga kuine mazambia muno anonzi mapochas aya kuzambia haisi normal mahanders vanenge vachipota nyama vanenge vachidingirika. Saka izvi ndo zvatanga tavo imomo takagara imomo. Panga paine makomrades matatu. Panga paina comrade Shumba vanga vatrena comrade Shumba Zongororo na Mudara Mushanga ndo vanga varipota kuti tigara nawo ipapo. Saka taiti kana takuhamba njeiya tikana kana masaga kana 7 kana chii kwaiya Land Rover yazanu yanga yamusana yaiya mana Tongogara vachikota kuramba njeiya ichienda vaingodzokera nayo kuRusaka zvekuti yainiitiswei we don't know. Saka takaita izvozvo tikagara nguva yandataura iyoyi and then we were brought back kuRusaka tikasvika kuplaza yeFrelimo yanga iri muSaka tikagara punonga mwanachanza kuti mazamangani before we were then put on a 7-ton lorry yakatiendesa kuTunduma kuboda Mbeya ndo yatakaenda nayo kuTanzania iyoyo ndopataenda kuya kutasvika kuya kusvika ndokutrena ndokuvatakanotrena early 73 ipapo ndowatakatrena. Hatamu itasiyana mburu mutanga chingori ipapo tese tikazoseparatana nguva yamaspecialization. Ini ndakaenda ku engineering achienda kumota akaitiswa orientation kwaina mumwe political instructor ainzi Gordon Shiri handisi kuti anga abva pauniversity apo. He was good that guy. Ndiye akatiitisa orientation from there sazobreka takuenda kuma disciplines akasiyana siyana kuma specialize after taita light weapons ese and so on. Our group was considered
largest group yangati yaitwa nezanla we 112 okay vakadaidza veOAU kuti vazosikuona this largest group yanga yaassembliwa nezanu tiri patraining. I remember my role was yandakapuwa ipapo yanga iri kufire rocket launch bazooka because nanda patakaita training ndandarita rine maresults akanaka vaitora angakwanisa zvakanyanya. So I was assigned to demonstrate RPG-7 yeah. So ndopataita izvozvo takaenda kuma specialization kwakwa ndikaenda kuengineering taitrainwa kuengineering na Peter Mulambo ainzi Peter Mulambo tapedza training Peter Mulambo akatiza ndobva adzokera kuZambia ndova kwenye family yake. Saka takagara patraining paya one of the things chakaitika tiripo kwai kuine general suspicion yekuti vanenge vakauya nekubotswana vakauya nendege vatengesi nekuti vazhinji vanga vachiyambuka nekumazambesi vachindo. Saka they did not understand how people could say vakauya nendege vachiya kuhondo. Yeah. Saka pagroup redu ratatiri most of them vaitwa macommanders vese they were found, they were arrested, vakawanikwa vakanga vatumwa. We were about 18 or so commanders. Tikasara tiri 2 namanyanzi. Okay. Most of these other guys were taken in. Vamwe vacho vakasukwa nanyembe muno. Maybe zvimwe zvazvo kutaura mazita vatinenge vatataura vakapuwa but vamwe vaine that background. Saka zvakagara zvakadaro vabatwa vese akasara bhuru anga detachment commander indi detachment politika komisar. Yasvika nguva yekuti training yapera bhuru vangu nevamwe vakaenda kukongwa indi akasara donguva yandakaomerwa zvakanyanyisa nokuti taienda tiine chido chekuti unofanira kuenda unodzoka uchinhumirika but vaiti kana wanzi hausi kuenda hapana chaungaita. Saka enda kasiwa kuenda front. Yeah. Saka enda kasiwa ipapo ndakanza hausi kuenda. I think that was the first time I shed my teeth. Ndakaedza zvandakaedza but zvakaramba. Reason ndekuti Mulambo anga aenda, so they wanted a replacement instructor we engineering. Okay. Yeah, so Tomogara came akadura kuna ndobva auya paschool. That was the time yaakauya kuzodita initiate mu general staff as instructor we engineering. Coupled with that ndanga ndichiita futi zvema political lessons nema recruits nemamwe vanga vatrain basing on my role sa political commissar with detachment. Ndakamba ndiri kupolitical department ndisenza na Wilfred Manda and Zinashima Chimuru. That guy taught me zvakawanda kudepartment iroro. Saka ndobva ndaita izvozvo. Taive tine vekuangola MPLA tatanuganirwa nelaini yemiti kembe yaveirungu. So expert wedu wachina aidzisa engineering aibatsira kwedu nekuangola akataura anatongogara kuti maona atakamuita hatina problem. Instead tataona nguva yekuti tinobatsira kuangola most of the time because vanenge vasingakwanisi. Saka ine vakaniti ano anokwanisa kuita ega. Okay. And that was the most dangerous discipline. Nekuti yave nemaaccident yekuti haita accident yekuti munhu anokwara, inoita accident yekuti munhu anoparara ima explosives. So it was what is, but I handled that. Ndobva taita izvozvo. Then kwakaitwa establish system paka Manyadza akadzoka angaenda kukongwa kwanga aenda akadzoka instructor general staff futi. Ndobva itwa system yeadministration yekuti kwakuine political department, kwanga kuine training department, kwakuine logistics.
Saka Manyaza vaita director of training, indicator director of political education. There is a guy, Sipo Nyuwe, Kanaguchi Kademonga. He is the only surviving member where Crocodile Gang are Kuchinoyo. He was the director of logistics. So 33. Tajita Wambasewa, Gungagao, that time. So never try Jesus. Jumla council take my time. Alright. Never try Jesus. So sala taifa matakadaru. Until the time yaka usikaba bagasika mtani ye distant after kwaitika nyayana badza jinzi kwaitika nyayana badza kupanuka iye kwakayazo tu vamukomeza ngapedza training vakaendeswa vachinzi varikuenda kuno vachinzi kukuraundi varikuenda kunoita kuedza kuti situation yanga iri kurusaka vakaenda ikoko kwakanoitwa zvakaitwa ikoko isi taingodzidzwa because we kuri mugagau. What I remember zvakazoitika ipapo nezvekuti zvaitwa zvavakaita kurusaka ikoko Comrade Tomugara akauya kumugagau achitsanangura nesituation wamira yanga yakaita. Kwakatengwa mbudzi yakanzi yatengwa yakanzi officers. It was a brown goat that I tell what it was very big. So I made for the chief of defense kuti aje swana wangaita basi. I remember mazuano ndira nayo akaturwa na Manda jina chima chingura. Akati kome COD tinotenda nebasa rakaitwa kurusaka rikuchengetedza musangano. Kuti vanga manage kuita put down ingiyana badzai. Totenda nebasa rakaitwa saka ma officers atiyo mbuzi ngomuru kutumunje nebasa rakaitwa. Mazuano kakatorwa na Comrade Tomugara Comrade special anga mugagau. I remember that was the time I got National Democratic Revolution now as a topic tichiita exhaust kuti vanzwisise group ranga riripo rakazosukuvhura mafurandi Mozambique ranga rinana Muchechetere navana most of these guys vakauya that time. I will get to that. So ndo yatakunga tichiita izvozvo asi zvikuru zvainyanya kunetsa nekuti hurumende yakamira. So pakave frantic effort yekuti unoti hurumende ingaenderera mberi sei. That time story ndiye angari president. Takagara tikasaona zvanga kuita zvanga ataunisikwatsa zvakanga kuona zvakanga achiita zvaita kuti kuita kuti maopportunities ekuti honoitani aitike. The only noticeable thing chaakaita chachiri chekuuya kurusaka vakusuggesta vakuproposa kuvakwa kwejoint military command yainzi ZLC. ZLC yakauya ine vanhu vakanga varimo without prior consultation kana kuti vanga vatovamboona kuti nyaya inosolva chakati sei. Vamwe vanga vakasunungwa nesituation yanga ine vanhu makamba and so on. Vakanga vanhu vamwe veflorizi namwe vachiedza kuvaka command yainzi inozoita take over zvecommand yehondo. But isusu now we were saying tiri kuda kuti nzira yekuenda kumusha kunyorwa ivhurike. That was the time inotaurwa that was the time yakapfurwa makomnedzi kuMborome because makomnedzi generally vanga arrested nekuda kwekugariswa mumakamba vasina zviri kuitika pakapfurwa vakomnedzi. Saka ipapo story haana ngati utungamiri hauna unyatso
kunyatsosimba kuti ubude uite stand for the people nekuti situation yacho inosoroveka. So akanga yake yakaitaurwa kuna vamwe vari kuti akanga achida kuenda kunoona mwana wake kuamerica. Well, there was nothing wrong with that, but there was everything wrong. The situation yanga iri kuti pane makomuniti angasati ati muvigwa vanga vari kumboroma vanga vapfurwa kumboroma and so on. Saka coupled nemagariro ataitaita takafunga kuti tione tingaita sei maererano nenyaya yehondo. We sat down kunyora inotaurwa muhistory inonzi Mugagao document. Kune makomuniti edu anga vabuda vaenda kulusaka vakanga vasangana navanga vari kujeri vachitaura vakadzoka vachiti vari kujeri vatiwo do everything you can kuti hondo itange. That's all they said. Itai zvamai makwanisa chete muite kuti hondo itange. Saka isusu takagara pasi tikabvumana kuti ngatiitei Mugagao declaration inoenderana nezvekuti toda kuti tivhurirwe machances ekuti hondo itange. But maprospects ese ari kuitwa ari kuvhiringidzwa nebehavior yemapoliticians. Okay. Therefore in our document we were simply stating mahustles atati now kunyanya the kind of behavior yanga in leaders, my political leaders, and on our party story who happened to have been our president. Takatizo zvakaita saizvozvo for the time being we set aside a role my political leaders role ya president. We were not conducting, we were not removing him. Takatizo in the interim we would rather have somebody act as a spokesperson in our efforts zekuti tiwane matua kuti avhurike. Therefore we were about 40 officers then vanga vari kuMugagao that time. Tagara pasi tikati nganyore document iende kuma-front line states ne-OAU. Saka maofficers akabvumirana kuti kusetwe a committee, draft committee yakaita document iroro. Draft committee yanga ine vanhu 3. Okay. Vanhu 3 unakuina Zinasha Machingura, Edmund Kaguri, and myself. Okay. This takanyora document iroro. Unfortunately I'm the only surviving now. Wakaita document rachiro because we were 3. And when you lay your hands on the document itself and ukatarisa kuma signatures aripo, mine is number 3. Okay. After ya Rex Nongo na Zinasha Machingura and me, then and my officers. For the time being we have Robert Mugabe achita spokesperson. For the simple reason we were following the organogram ZANU. We were not rebelling against ZANU. We were taking organograms and like there was the president's story. There was his deputy Leopold Takawira Angashaya Mujeri. There was the chairman Ebert Stepo Angashaya. So Mugabe was the next. Not next to title president, but in terms of the organogram. In terms of the organogram. That's why we said we would rather have him as cheater or spokesperson in those circumstances. That it was living ZANU through its constitution in the deliberations it had to deal with the story. In whichever way they would deal with him. I don't know whether it is the one I was it about Chimori and very kind of kangaroo when we were still there, Isusu Yanga is a spokesman and also an actor
kuti tinovhuranzira. Okay. Proshuwa takanyora document iroro tikariendesa kuOAU rakaenda na Grema Pondera chinoda kufa vachinobatana na Ebros Banda ku Dar es Salaam kuti vaendese document iro rakaenda rikatamirwa positively nema-frontline states and by extension ne-OAU vakafacilitator the launch yeZipa in 1975 na December Zipa ikaitwa launched vakativhurira kuti tinotanura tinoita resuscitate the armed struggle on condition yekuti we were doing it jointly neveZAPU. Okay. Which we did. Kukaitwa Zipa yanga ine macommanders 18 vanga chiti vezipura 9 vezanla 9 kuita 18 ndo zvakaitika izvozvo hondo yakatanga wakatanga movement vanhu vakavhurwa makemu kuti vafambe vachienda and vachinovhurwa kuti vaende kumaprovince akavhurwa that time anoti Tete, Manica neGaza zvakatanga kuoperate zvakatanga kuoperate. Then there was a problem. I don't know, this one you take it the way I'm just talking about it. Pakaita problem. Zipa command vakaenda vanga vari Mozambique. I was assigned to command Mugagao that time. Saka I was commanding Mugagao. Kwakaitwa exchange mapersonnel. Kuzanda Mugagao kwakaunzwa Varelius Banda aripo ainzi Gwenzi nimwe ainzi Kwela vakauya vari 2 vakauya vakagara zvakanaka ndikati nini as long as you are here kana paine chine chakunetseka chamusaunzwisisa come and wake me up even middle of the night vakagara zvakanaka and I think vakagara zvakanaka. Kwedu kwakaenda vana Amos Chimombe Dominic Chinenge Chiwenga na modern tsetsana Dr. Chuara namwe vakaenda na Rido and so on vakaenda kuMorogoro chiendesa vayo kuZipra since tata cooperate together. Ndikati nini kuzanira kwakauya the current CDF nemumwe wavaya naye ukukaenda vandotaura vana Muchimombe the current vice president nevamwe vandataura ivo. So zvakaita saizvozvo vakazogara vana Mugagao ndobva vaenda. Saka tiri kudaro kwakanzi kuri kuuya Zipra recruits vari kuuya zotora Mugagao vakauya ari 819 and to our surprise most of them had already trained vambotraina kuma eastern countries maybe I don't know, maybe not once. Saka imba Mugagao I had 700 vanga vangobva kuMozambique vanga vakatumirira kutanga training. The only other people vanga trained vandandinavo panga paine group ravapana vaduku vazhinji vacho vanga vari security vana Mike Tendai vana Rogers Takuva vana uyu vaya vana Nherera ndovandandinavo vanga vari company yevana vaduku vangasati vakukwanisa kunge vachienda kufront. Okay. Yeah, ndovandandinavo ndovakanga vakaita training yevana yaramba vachiita plus of course members general staff. I will look for the picture and just and do andanga paMugagao. So we are 800, okay, 819, 815.
plus 700 something on that now. So Bamgagona Tatani 1,600, the largest number I get here in Chikai Pap. So the first day I Wakawia my chief of staff angari Rex Tichaf achideputers on parents shiri ndwana nayo ne vamwe instructor na brigadier Mashingaidzi wewe na some of those were my instructor ndani nawe papa. Saka as a tradition pakaita parade ni wanga wa police wanga kongana. Saka I had to go and see and address the parade. Saka so usual practice in the forces. Kwakadaidzwa zvaizvo kuti attention zvazvo. Significance ndikuda kuti ndiite underline ndizotaura zvakaitika. Saka pandakasvika vakadaidzirwa attention iya hafu ndakaenda paattention hafu haina. Yeah. Then ndikamuona zvaita sei. There was no answer. Ndikamuona ndikati awene baba ndiani. Vaya vakati ndisu. Ndiani commander yi baba. That is the surprise ndakaona ipapo. The commander was that guy Mawire. We are there. Tafana buda chiri 4. Saka iye patakabuda akasara angasenza kwaisenza ndingo sara ndichimbotsvaga nditora mari yangu yanasa kutora. Saka pakazara utera akaenda kuZipo. Angatena kuZipo. Okay. Saka he was commanding that force yakauya hiyo. Ndikati right. Normal situation yakada haibvumirwe ine setup military. This is tantamount community. Saka ini dismissal mauto vaende zvavo. Ini makomanda tese ende musangano teburu wangu. Tenda kuya kuenda pane nyaya dzakadzisingadzwisise so ndikata well let us take our time. Maybe it's a question yekuti hatisinzwisana. Let us tozvipinda zvenyaya imangwana. Iwe komanda wacho iwe Mawire iwe unaorara kunini kwangu kuri komanda wacho unaorara kuneni. Then he came tapinda mumba yasvikagoya kurati kumawire kwenda zvikanzisa dhura nakupera ine nai Savania zvaita sei zvikanzi hai sisadhurana ina asa language yauntaura haisi right. Zvikanzi manje do situation yacho hasiwelelani sisadhurana. Ndikati Mawire mungataura muchidaro but neforce iri panapa be very careful. Usambotaura izvo zvinonetsa zvautaura izvo aikuna kudresa izvo. Takagara ndomba mazuva paine inenge tension and I was trying to kuti zvinhu zviningirike. I was the commander. Tichidaro ndobva kwabuda news kuti Morogoro magomedza apfurwa. Kwakatanga after Muhoma magomedza asafa. Then there was Morogoro gogo magomedza vaka ndiko kaita kwakazoita tangira mihondo East Africa. Ndikati nini zvatanzwa zvichitika kwese hatine nazvo panapa we have got our own approach. Hatidi zvinhu zvakadaro. Let us stay. Takaita zvatakaita zvichagadzirika. Then there was a message from Dar es Salaam. Zvikanzi izvo uri kudiwa kuofisi kwa prime minister aiva Kibasa that time. Ainzi Kibasa weTanzania. To drive kuenda ikoko kuDar es Salaam. Ndakasvika ikoko ndikaona kuina Rex Nhongo Nikita Mangena ave deputy wangu tuve ndakaona variko vanga vari kumbai musangano imwe inga iri kuyakaenzi kukeko. Ndikaudza ndikati no ini ndakadaidzwa kunoko ndati ndisvike kwaprime minister's office
ndaenda wakatenda ndikaenda ndikasvika bwazi no tikuzodzwa zviri kuitika so uwane kufanira kuti ukeni kwako kwamuri kwakamira sei ndikati no problem zviri kuitika ndezvekuti kana vanhu vachitanga kusangana maybe paine but there is no incident hapana problem ndikutaura ndiko kweko ndobva ndodzokera kumba kuya kwakuina vanakomanda haya takagara vaifara vachinwa chiingira Rex who was the chief of staff kwedu phoning me akati comrade zviri kunoku zvine zvisiri kumira zvakanaka ndikati zvaita sei zvikanzi pane kusawirirana kwakuitika mukamba ina hai iyo zvadogara itaura chani izvozvo we don't want zvinhu zvakadaro I'm coming back and ndikatandikira please make sure kuti hatidi kudzwa zvinhu zvakaita saizvozvo umwe zingagari magariro anga akaita and so on ndobva ndabvapo ndasiya foni ndobva ndavataura ndikati ndo zvananzwa kumakamba ndatuma mina nhongo Nikita Nikita Mangena ndikati ndo zvandanzwa gari Rex ndobva foni saka situation is escalating in Rex kana zvakudaro zvinhu ndo zvatisingadi zvekuti vanhu vangaita zvinhu zvakanyanya you make sure kuti vanhu vari apart but take particular good care nevana make sure kuti hapana zvinhu zvakadaro zvingazoafecta vanhu third time he phoned ndavataura apa third time he phoned zikanzi situation yaipa mukamba maita bloodbath then we organized driver from Bulawayo kuenda kuiringa kuenda kumakamba tizvatakaita izvozvo ini Rex Nhongo Nikita Mangena na deputy wa Nhongo we failed to travel the same day takamangwana acho anofanira kuita izvozvo because there was a lot of the logistics to organize kuti tikwanisa kufamba saka takasvika tasvika muiringa the first people I saw was the political commissar uyayo mawire uyayo ukumusha wedu uyayo ndiye anga ari commander pazvakaitika izvo akabhatiza hada kuonekwa yeah wana commissar wake ainzi Moyo we found them at Iringa police station they came to me they said ndikati but what did I say kandi iye ndiyanga mawire ndiyo akadinga and so on he had gone you may not believe it after ceasefire papa by independence papa mawire came kumakuitagara kulokini achibikirwa iyo zvati and I was saying to him what did I say yeah akabatsirwa na comrade James Nyikadzinashe kuwana basa ku SFB wakazinga kusenza ndokwakazofari but akapa most of time angagara kumba kwedu aitsvaga basa saka makamubvunza kuti kwewe wakazvitire ende wakatiza uchinda kupa akapinda kuti I don't even remember because those are zvakaita yeah so it takes care of zvanganitaura zvimwe relations aya ma-exchanges akanga aitwa ipapapa saka yakazosvika nguva yokuti Rex Nhongo akazouya akati yeno toda kuti vana vamwe vatira kutora kuti vanosenza kuMozambique nekuti Tanzanian government yanga ichitiyo in order kuti tiyatsowirira OAU we have got to take in maofficers enyaya timbono so that OAU inoona kuti tiri kugadzirira nyaya zvakaitika izvi then Rex Nhongo came achiti kune vanofanira kuti vaende kuMozambique
nekuda kwebasa riko. He connected me and Ziso. Ziso anga ari MO. Ziso rikumusha enzi Wilfred Mafumo. Aipa kwedza. Okay. Ndakatozoziva zvinhu kuti aipa kwedza, I didn't know. All right. We were just taingogara tese tinosenza tese. I had not known kuti aipa kwedza. Saka takatorwa ndobva taiswenda. Taenda kuMozambique. Basa randakatadaidzirwa Ziso akasukiswa ku clinic yekuchimoni. Ini ndobva ndaitwa director weWambua Ideological Party School. Iyi yakunzi tepu yezvine. Okay. Yeah. So ndakasukiswa ipapo ndichitsiva David Tozhana ndiye akanga atanga pakupairira vhurwa. Haana munhu aita nguva yakareba because what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Aiwata imanya takabatesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Aiwata imanya takabatesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumakomo Zimbabwe Manya takabatesa